haimbori na uchete yekuti titsvage mbiri kana hukuru kana kupfeka hanzu dzinodhura kana kupfeka hembe dzine mamwe masonero asi nhau yekuzvininipisa. Haleluya, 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 haleluya. Nhau yandibata-bata zvakanyanya asi ndinoda kuti imwe nguva dai tose patigere ipapo tishanduke tidzoke pamavambo nokuti basa irori richitanga kunyangwe nababa wedu havana kufamba nekuzvikudza kana nekutsvaga mbiri asi vakafamba nekutsvaga mabasa emweya vanhu vatendeuke vazive mwari vabve mukati mabasa akaipa. Haleluya, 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 haleluya. Nekuti panguva iyoyo kunyangwe nevakanga vachirwara vakaponeswa. Nekuti panguva iyoyo kunyangwe vakanga vaine mweya yakaipa mweyo yakabva pavari. Saka ndoo nhaka yatiri kufamba tichitsvaga. Haleluya, haleluya, haleluya. Iko zvino izvi ndanga ndichicherechedza nzvimbo ino yatiri ndokuchiona kuti mhuri iyoyi ndarangarira ndikati iri Jerusarema kaii, takaungana muJerusarema kaii. Asi ukatarira pamba pavaba General Secretary padhuze-dhuze nenzvimbo ino makaropafadzwa imi kwamariga nokuti makavakirwa Jerusarema nokuda kwokutenda kwamakaita. Haleluya, haleluya, haleluya. Saka mumwe nemumwe pakati pedu iko kwamunonamatira ikoko endai moita kuti vanhu vatendeuke kuchava kwaJerusarema nekuda kwokutendeka kwenyu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nezuro ndaita post mortem havana kuziva vakomana vandaa ndinavo vanababa amariga mudiko wacho nadokta. Saka taijoka zvinonzi baba Chiodza yakuwana nguva yokuti chidzorerawo bandiko baba kwamakaponera. Baba takagara nebekai pamba pedu paya. Saka baba ndikuda mbudzi. Haleluya, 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 haleluya. Zvakanaka kufara kudaro mukati meimba yamwari. Kana manga muchinamata regai kutarira mberi chete, imbotarirewo kwamakabva nokuti makatarira mberi chete muchakanganwa kuti makambobva kupi. Munoona kuti kare iko zvino izvi taidzidziswa tikudzidzisa kuti vanhu 6 okuroko inguva yekunamata, 9 okuroko inguva yekunamata, 12 okuroko inguva yekunamata, 6 okuroko zuva rovira inguva yekudini. Asi iko zvino izvi ukatarira nenguva yatave vazhinji yatecherechedza nguva dzokunamata taidziti nguva dzavatumwa. Iko zvino izvi mumwe akatanga achiti kana nguva dzavatumwa dzakwana haachapfugama ungaisa chipiyaniso. Of course zvazi raiti bhati nhasi 6 okuroko dzikakwana munhu angotarisa chi ungotaura kuti mwari tapa 6 okuroko. Haleluya, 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 haleluya. Dzokai kwamakatangira. Kana makadzoka kwamakatangira hamurasiki. Haleluya, haleluya. Munoona panga pachitaurwa nababa General Secretary zvazhinji vazhinji tine zvatinotarira kana dai tatichifamba. Iyo magemenzi atakagadzirwa nemutumwa haizi nhau yokuronga padare kai yekuti vanhu munoronga Central Committee vaitirongo vakumana magemenzi emapastors anenge akaita sei kuemaprovincial leaders anenge akaita sei haizi nyaya yekugara pasi inhau yemweya. Ndosaka muri kuona machechi mazhinji vakakopa kunyangwe hanzu dzatinopfeka vari kungopfeka jira chete vasingazoti zvinorevei. Asi nhau yedu isisu ndeyemutumwa akatumwa rwendo rwokuyambutsa vanhu. Saka mukaona magemenzi achiopfeka ndogona kuti vakomana mutumwa magemenzi edu semaprovincial leaders amaybe emapasta ndiye anenge ari nani waona watanga kurasika kaiwo. Hauna chakanaka iwe uri munhu wani unoda gamendi raelda uri kurishiwa. Remaelda zinenge rakatinakei mvura. Ukaona baba Tembo wakapfeka it's for security apatiri mani ranga richifanira kuva riri kudhibane ndi kwedu. Iwo uri kutorasika unofanira kutsvaga chinhu chakanaka mukati membeni yamwari. Ukaona ndandambotaura baba mashanje ndaudza usiku ndikati vakandiona maybe ichapuwa nguva yekudini muri kuba mashanje ndakurambidza ndikati ini ndine peini yemusana handizivi kuda kuti ndidi
ndikwanise kunoparidza ndine peni yemusana ndakaita accident. Handina kuziva kuti pane mumwe murume arikutumwa kuti uri kuona ndonda iyi. Aruda kuramba kutaura mashoko babi. Ndabva ndangonzi ndichibva pano iwewe ndiri kuuya babi. Nauya ndaitaura pamashanje havana kuiziva kuti ndaitoramba kuti ndiuye babi because ndine peni yeaccident yemusana. Asi ukatarira pandiri panapa handizi kana kutombonzwa kurwadziwa. Ndatoponeswa zvichireva kuti ndaponeswa nekuda kwomweya mutsvene. Haleluya, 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 haleluya. Regai ndidaiso. Tinako, inako, tinako. Tinako, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Tinako, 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 baba wedu. Tinako, tinako, mai, tinako, na baba. Asindo zoti baba ndi nao. Hivi ni makaona Central Committee. Ndoda kutendai. Makatire na shakanaka. Makatipa naka ya kanaka. Yatiri kushumina na nasi. Naka yoyo ngatire mekeze. Itika wana watifamba. Ngati waone sana baba wani. Numera utinema degree akaita sei. Pati chechi. Ine kwa eka zira nako. Kune wani makasakurira. Makabikira sasa bazaribi. Ngamare mbe. Hallelujah. Tingagona zvedu togofara togodi togodya tichidi asi ngatizive kuti kune vakatamburira basa irori. Makaona kunyangwe nababa wedu vakambosungwa vakambodini vachidinzi nekuda kubasa ripi vakasvika kwese kune unana Sweetwater basa ramwari chidini. Saka ngatirangarirei kuti takambobva nekupi.